Ndini uyo. Natasha akati uya Jili baby ndimbokukwesha makumbo ako unyatsaita smooth unyatsoitooka semamwe macelebrity uitoka semadzimambo kuita semadzimambo aiwa ka unozodei onai ndichikweshwa aiwa kutora stage yake yekutanga ndichikweshwa ndichinakirirwa ndichinzwa kuti zviri kutekeshedzekera aiwa zvichinakidza wena richipfupfunyuka inga richipfupfunyuka kani unozodei kunyatsoona kuti aiwa achisaka zvinoiswa zvacho masipo acho unoiwa yekuti ganda rinyatsoita anyatsobva maziningirikini esaya mazikwakwanyu esaya makwakwanyu aiwa anokwesha mwana unozodei kunyatsonzwa kuti aiwaka apa ndiri kunyatsoitwa inonzi therapy chaiye yemanga therapy yemanga aiwa Jili baby tarisaoni very smart very smooth zvese zvakangonaka kani unozodeiko tarisei tutsoka twangu ungazotuziva kuti ndotwambeti nemazimanga ayaya nekuti usimbe wandinaho kainini wekukwesha ndega izvondangopota ndichitongoenda. Get your pedicure at an affordable price. Contact us at 0778 595 356 Natasha at location 32 Robson Manika Boka House opposite CVR. First floor, second door to your left, and your life shall be transformed.